Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaroyawo muvakidzani, so tigerewo mumapurazi mukoma, but mukadzi wemuvakidzani wangu akazosvika pakushayika. Amai ivavo vainge vaine kamwe kakudada kavainge vainako, ende chimwe chaigara chichitirwadza inini nemurume wangu ndechekuti mari taingowana mari dzakafanana, but vanhu ava vaironga. It was as if mukadzi iyeye ainge angori nemaropafadzo ake, zviya zvekuti kunyange munhu achiwana mari shoma, but madevelopments avo acho aanenge achiita kutokunda vamwe vanhu vanenge vachiwana mari yakawanda. Apa mukadzi uyu ainge asingashandi permanently sezvatainge tichiita inini nemurume wangu, but taitoona kutoti mari iyo yatinenge tawana isusu sevanhu vanenge vachishanda vari vaviri, but taitokundwa nemari yavaiwana, yet ari murume wake most of the times aingoshanda ari iye ega. Ende kumusha kana kuri sekumusha vaitoenda twice each and every year. Isusu dzimwe nguva taizotoita zvokutomanikidzira zvezve zvokutonyara kuti hapana kapatingazosara tiri tega papurazi. Kumusha kwacho taingoenderawo zita, muchitoenda kumusha muchitoziva kutoti hamuna kana mari yamuinayo. Dzimwe nguva taizototanga kutonetsa vanhu paya patinenge tava kuda kudzoka tichibva kumusha, totoudza vanhu kuti please titumidzireiwo mari yekuti tinge tichikwanisa kudzoka kuSouth Africa. Kana tadzoka zvekare toita umwe mwedzi tichingoshanda chete tichidzorera vanhu mari dzavo. Saka zvinhu zvekuti zvakazongondibohwa so mushure mekunge azondinyeyawo mukadzi uyu. Saka iye akanondinyeya nomwe mukadzi uyo watainge tichinamata naye. Saka akangondinyeya hanzi mukombi pavainge vachiri vakamirira kuti kombi inge ichizara. Hanzi ndo paakangoti vanhu vaya zvamunovaona unotoshaya kutoziva kutoti mari yavo kuti inodyiwa nezvidhoma here kana kuti vanongogara vachingochema each and every time kana vachida kutoya mutauni. Ini ndikasatowapa mari vanotoenda kutonokumbira 20 rand chaiyo kumurungu. Vanongogara vasina kana sendi mumba mavo. So mukadzi uyo akabva azoya ndokubva azondiudza, because yainge iri friend yangu, but uyo mukadzi ainge asingazvizivi kuti tainge tichitowirirana, but kuwirirana kuya kwepamafoni. Saka mukomana acho ndakabva ndazokudzwa zvose, uye zvekare akatomurekodha achitotaura achitoti ndakaona kuti kana ndikasarekodha munhu uyu nezvose zvaanga achitaura izvi munokwanisa kuzofungidzira kuti ndiri kukunyeperai. So mukomana acho pandakateerera maaudio aya ndakabva ndazoti waita zvako shamwari, nditumidzire maaudios awa. Then ndokubva achizonditumidzira maaudios aya. Zvadaro mukomana acho ndakabva ndachizotanga manje kutsvaka vana madzibaba vaikwanisa kuzondiitira minamato yekumadokero, so that mukadzi uyu ange achidzingwa basa. Ndo matangiro azvakaita. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichingomudzingisa basa kana kungoti iye nemurume wake vange vachizorambana, but handina kuziva kuti munhu uyo ainge ondibatsira iyewo haana kuda kundibudira pachena kuti minamato yatainge tichiita ipapo kana kutouraya munhu inokwanisa kutouraya munhu. Zvadaro mukomana achi ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga mafuta ehwai uye zvekare macandles. Ndakabva ndazotenga macandles angu awo ainge achikwana kuita 6, but akanditi macandles awa it means 6 feet. Saka ndina kutozviziva kutoti 6 feet underground it means kuti munhu muvhu. Saka akanditi macandles awa 1 by 1 ndaifanira kuti ndinge ndichimabatidza macandles iwawo. Ndairiska mukomana kuti paya murume wangu paanenge abuda ndaingosara ndichingobata ndisingadi kuti ange achizozviona kuti ndinosiya ndabatidza candle tichienda kubasa. Ndaingomeka sure kuti candle iri pakunoribatidza kudaro ndaita rekuisa mupoto, then poto iyi inenge isina mvura, ndichitira kutiwo kana kuri kunzi candle iri pakazoitika mistake harizokonzeresi kuti imba inge ichizotsva. Zvakanditorera nguva mukomanashi. Ndaiti makuseni ndaisiya ndabatidza candle rariya raingoswera muswero wese wezuva richingobvira chete. Then usiku paya ndaizoti kana ndasvika ndaibva ndaridzima. Then paya kana tarara ndaitaimira murume wangu kana arara ndobva ndabatidza zvekare candle riyariya
because raifanira kusvika kunopera rosekendoriya. Ndakazviita mukomana for nearly almost a week and a half kusvika macandles ose apera, ndokubva ndazodzokera kwavari madzibaba vaya. Vakabva vazonditi ndaifanira kutenga tsono dzainge dzichikwana idzo kuita 6. Kana ndatenga tsono idzodzo ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda padhoo ravo, ndobva ndazonochera kachikomba, ndobva ndazongoisa tsono dzedze, ndobva ndafushira. Ndakatenda Mwari kwangu because zvinhu izvi pandakazviita yainge iri nguva iya yekunaya zveshuwa mukomanashi. Ndakangoti usiku paya kwainge kuchinaya, ndokubva ndanyepera murume wangu kuti ndainge ndichinzwa mudumbu. Hii mukomanashi, kana mhepo dzacho dzakubata, ndakati ndichitobuda ndakatoona chiva chainge chiri padhuze nepadhoo remukadzi uya. Apa ndiri munhu wekuti ndinotya nyoka zvisingaiti, but ipapo ndakazvipa zvivindi, ndikati panapa panotoda kutoti ndinge ndichizvipa zvivindi, otherwise handizowa nemukana wakaita seuyu. Mukomana chichiva chechi chakabva chatanga kufamba chikaenda, then ndokubva ndazoenda paya ndikabva ndanochera kachikomba, ndokubva ndazokanda tsono dziya. Shure mekunge ndakanda tsono dziya 6 ndokubva ndafushira, ndikabva ndatsika kuri kutsindira zvangu, ndokubva ndadzokera mumba. Murume ndakatomuona ainge atori busy achitotamba nefoni yake, akabva andibvunza kuti why is it ndainge ndatora nguva yakareba kudaro. Ndikabva ndangomuudza kuti mudumbu mainge muchindirwadza. Ndakazotopinda busy nekuti ndakangorara usiku hwose ndichingobuda panze ndichienda kutoilet. Ndakapinda busy mukoma, kuri kungobhilivhisa murume chete. Then zvakazoitika mukomana chinde zvekuti mukadzi uyu akazotanga kurwara. Akarwara so serious mukoma zvekuti makumbo ake akazotanga kuzvimba. Ndikabva ndati so it means kuti tsono dziya idzo dzandainge ndakacherera padhoo pake ndo dzainge dzava kumurwarisa. Ndakadzokera kwavari madzibaba vaiva, saka ivo vakabva vazondiudza kuti hongu zveshuwa tsono dziya idzo dzatainge takacherera padhoo rake, hanzi tsono idzodzo dzainge dzakatonomupinda munyama dzake uye dzainge dziri mutsinga dzekumakumbo dzichibloka ropa, ndokusaka ainge achizvimba makumbo kudaro. Akagara muchipatara mukadzi uyu kwenguva refu, then ndokubva achizoshaika, but paakazonoshayika ainge ava kumusha. Madzibaba vaya ndakadzokera kwavari pandakanzwa zvichinzi mukadzi uyu ainge ashayika. Ndikavabvunza kuti nai madzibaba, why is it mukadzi uyu azofa? Kasi zvinhu zvatakaita ndo zvakonzeresa here? Saka madzibaba vaya vakabva vazongondipa mucheka mutsvuku uyo wandichiri nawo. Saka mukati memucheka uyu mutsvuku takanyora zita rake, saka hanzi zita rake iroro ratakatonyora pamucheka iwoyo mutsvuku ndo unoita kuti mweya wake usazotevererana neni, because vakangonditi handitoziva kuti musoja kana akagara aenda kuhondo anything can happen. Saka unofanira kuziva kuti iwe waiva uri kuhondo, saka kana taenda kuhondo sometimes munhu anokwanisa kutofa. Tingazozvishora here kana kuri kunzi munhu akafa tiri pakati pehondo? So mukomana chindo zvandakaitawo izvo, ndainge ndichida kungomukaurisa mukadzi uyu kuti angodzingwa basa kana kurambwa nemurume nekuda kwekuti ainge akandinyeya, but akabva azofa mukadzi uyu. It was just a mistake. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndiri kushandisa juju, mushonga uyo wandakapiwa neumwe murume n'anga yekuGhana yandakasangana nayo makore awo pandainge ndichiri kugara kuSouth Africa. Ndakambogara kuSouth Africa mukoma ndichishanda as a teacher from 2012 ndokubva ndazouya kuno kuDubai. Pandakauya kuDubai it was in the year 2017. So mukoma nashi ini ndichizotanga kushandisa juju, it was because ndainge ndatoona kutoti upenyu hwedu hwatinorarama semaZimbabweans ngori upenyu hwekiya, because nyangwe ipapo pandainge ndichitoshanda sateacher mukoma, life was really difficult. Zvinhu zvainge zvakaoma kana mapepa acho ndainge ndisitomborina. It is just that makore acho iwawo patikararamawo tiriko kuSouth Africa zvainge zviri nani, because sesu semateacher
Kunyangwe hurumende yemuSouth Africa yainge ichitotifarira because we were such good teachers, but zvakazotanga kuchinja nekufamba kwenguva. Panguva yacho iyoyo ndainge ndatopiwa iyoyo juju money yacho. Zvino mukomanashi juju money iyi, it did not come to me for free. Ndakatochekeresa so far muvhu kune vanhu vanokwana ivo kuita 5 vakapinda muvhu nekuda kwangu. 2 are my relatives, 3 are my wife's relatives. Hongo mudzimai wangu unotozviziva kuti ndo zvandakaita izvi, nekuti pandakatanga process yacho mudzimai wangu ndakamuudza kuti madam, inini ndo zvandafunga, ndine munhu uyo andiudza kuti anokwanisa kundipa juju money yekuti mari iyoyo like kana ndikada chandinenge ndada ndinongoroteswa so then mangwana acho makuseni pandinomuka ndinotoona kutoti mumba munenge muine mari inenge irimo. Saka madam vakabva vati zviri bo. Saka ndokubva tazoona kuti nekufamba kwenguva juju money yacho iyo inotoda ropa. Ndo pandakabva ndazosarudza kuti hanzvadzi yangu ange achizova the first sacrifice. Kana mudzimai wangu haana kana kumbogara akaita problem because navatete vake vainge vasingawirirane. Kudzamara tichizonosacrifice vanhu vanokwana ivo kuita 5 last year, ndipo apo patakatumidzira zvinhu zvacho kuti zvinge zvichienda kunorova tsano vangu. Tsano ava vainge vachiita zvekudriva matraki. Tsano vakangowanikwa vakafira mutraki because vakangorohwa nezvinhu zvezva izvo zvinotipa mari. So isusu tigere kuno kuDubai. The reason as to why tigere kuno kuDubai, takanzi hatifanire kuti tingoramba tichingowirirana nevehukama, ende sezvo tiri vanhu vari kuraramawo vari kumhiri kwemakungwa, vanhu vanowanzokuti pano nepapo tinokumbirawo mari, upenyu hwakaoma muZimbabwe. But isusu tinenge tichitochemawo tichitoti kunoko zvinhu zvakatooma. Inini ndinotonyepera hama dzangu kuti ndinoshanda security guard. Mudzimai wangu anongoita sekunge anoshandawo mukitchen, but chokwadi ndechekuti tine imwe mari inotyisa kuno kuDubai. Mukomanashi titori nevashandi uye zvekare titori nekambani yedu yatakatanga kuno kuDubai, but vehukama havafaniri kuti vange vachibenefita kubva pamari idzo dzatiinadzo, nekuti hanzi musi uyo watichabatsira hama ndo kupanduka kuchaita zvinhu izvi, uye zvekare ndo kuzodzokera muurombo kwatichazoita. Ndokusaka takazosarudza kuti zviri nani kuti tiuye kuno kuDubai tienjoy mari dzedu, tinakirwe nemari dzedu nelife, and the life is very good. Nakomanaka kana ukauya kuDubai ndo paunoona kuti life is very good, not kuuya uchiuya kuzoshanda mumakitchen kana kushanda semasecurity sezvavanoita vanhu vekuZimbabwe. But kana ukauya just to live your life, to do business, you will see kuti you will be mixing and mingling with rich people from different parts of the world, and I guarantee you that life indeed is very good. To my advice to anyone uyo anenge ari pakati pekutambudzika, kana ukakwanisa kuwana munhu anorombesa, my advice to you is go and do what you think is best for you. Do you know kuti zuva iro raunonzi wafa iwewe ndo kupera kwenyika yako? It means kuti you will be forgotten. Inini I chose not to be forgotten, but I chose to leave a legacy for my kids, because vana vangu vari kukura. I have made so many offshore investments in which they will enjoy their life, and this is going to be generational wealth, rather than kuti dai ndakaramba ndichingozviudza kuti Mwari havazvifarire tiriko South Africa ikoko, maybe by now tingadai tiri stuck, kana kuti tingadai takazodzokera kumusha kuzimu tava kungoshanda semamwe civil servants asina kana chaanombokwana kubraibiwa netumaloni $300 varume nevakadzi vakuru kutofarira tumaloni twavanopiwa itwotwo vachizviita civil servants. Takabva neko kani kumunga hakuna ipwa, uye zvekare ndinoda kungotsinidzira ndichiti hurumende yeSouth Africa dai ikaramba yakakutsikai pahuro, imi muri kurarama munyika isiri yenyu musina mapepa, nekuti dai makagara makagadzirisa mapepa kudhara sezvatakaita isusu muna 2017, vamwe venyu pamainge muri busy muchingonwa doro, kudya, kutenga mabhakets muchitumidzira kumusha nezvimasaga zvisina kana nebasa nezvigumwe
chigubhu, isusu tainge tiri busy tichifunga kuti nzira dzatingashandisa kuti tinge tichikwanisa kubuda muSouth Africa ndedzipi. Right now tatova macitizens ekuno kwatigere, imwi makangoti vuvuvu kupusa kuita kunge huku yanaiwa. Ende ndinoti dai South African government ikaramba ichiita a good job, because munhu anofanira kuti ange achirarama aine mapepa munyika umo maanenge achirarama munonyadzisa maZimbabweans ari kuSouth Africa. Kunyangwe mukanzi mataura zvamunenge muchida kutaura mucomment section, ini handina kana basa nazvo, nekuti mari ndinayo, ende kunyangwe mukati imari yeropa. Ko iwewe unorarama nemari isina ropa mukati, upenyu hwacho huri kukunakidza here? Like izvezvi tiri musama, kuri kupisaka uku, kuri seiko kuSouth Africa mumwe zvimukuku zvenyu izvozvo, zvimwe zvimikuku zvatakambogara, zvimukuku zvainge zviisitomborina kana mahwindo. Kikikiki haidi laughing. Taimbogarawo mune zvimwe zvimikuku izvi taipedzisira manje tazotora, munoona zvimakapeti zviya zvekunhongerera. Waiti kana wanhongerera zvimakapeti zviya zvinenge zvaraswa nevarungu kana kuti maIndia, then waibva wazonamatidzira zvimakapeti izvozvo kumasaidzi ose kuitira kuti chimukuku chako chisazonyanyisa kupisa. But nechemukati manje unganzi upenyu here ihwohwo, kurarama uchiita sekunge uri mubako. Makamboiona kupi imba yekuti inoiswa kapeti kumadziro? Ndo zvinoita vari kuJoni, kunyanya avo vanogara muzvimukuku, vanogara mumaoven. Manje vanhu ivavo ndivo vekuti pasocial media vanenge vaine ukasha, tinotokuzivai ende hatitomborina kana basa nemi, because level ratakasvika kuti munge muchikwanisa kusvikawo palevel iroro, munge matoitawo zvatakaita, and you only live once. That is my advice to many Zimbabweans. Imari yemahara iyi, you just need to find the person who can assist you, not kuda kungoita chikristu, kungoisa chikristu pamberi neapo pachisingadi kuti chinge chichiiswa pamberi. Ko munoziva sei nemadirwo acho aanoitwa nevanhu kuti anga asina kuromba here murume iyeyu? Because after 2000 years or more vanhu vachiri kungomuda, ndo kunonzika kuromba, kurombera chaunga kwaainge akaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei navo mucomment section. Asi mukoma, kuna avo vanenge vachirarama vasinawo mapepa munyika dzavanenge vari, hakusi kunzi isarudzo dzavo, but sometimes you are just stuck in a country without papers because of masituation akasiyana-siyana. Saka kuzofairirana chinhu chinenge chisina kunaka mukoma, but ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.